kuziva chakadya muzukuru wangu, ngachibude pachina muchiisa apa. Uchachiona manje, rega. Nhasi. Rega ndichiita. Aiwa, ushandise. Sauda titedzere zvaunondiwa. Sachichidzira mbovabva. Tisafadza nyika. Fadza nyika chenda mukati rusina. Miratidzwa mai, matii mai. Sekuru, musandikati. Matii amai. Kunyika kwese kunoendwa, ini ndoda kuziva chakadya muzukuru wangu, muzukuru wangu. Mama, mirai. Muchiri kufamba. Makuva kudai, mama, mirai. Muchiri kufamba. Vazukuru vapenyu kana 24, vazukuru vapenyu, indine muzukuru 1, iye ndiye aenda, handiti? Imi mine vazukuru vapenyu, handiti? Kana pane chakaitika pamuzukuru wangu, Mbotaura chinzwa mai. Ndakuziva chakadya muzukuru wangu, achibudiswa chiswe apa, ndokuchiona. Uchachiona negombe. Navhaya kumakuva kudai na Tochiita iwe. Ichocho negombe tisenda kuchiona. Kuchenjera futa chidzira Hatina, mbavha. handisi kuti ndakachenjera ini. Kana Ndorwadziwa. Saka chigara Ndorwadziwa pasi. zvakaitika pamuzukuru wangu. Uchachiona. Ngachibude nhasi. Chikubuda. Nhasi ngachibude. Achibude nhasi. Chinorogere bude nhasi. Chichaitirwa go back to sender. Sekuru, sekuru, ndiri kukumbira nenyasha dzaMwari. Kana pasi. Ndinokukumbirai nenyasha dzaMwari, sekuru. Iwe iwe. Rega kufadza vanhu na mwana. Usavharidzire vanhu. Ngandibude, ndinoda kuti Anouya Jesu pakadai. Mai vangu inini ka. These and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.